That was Kasua. Masua. Ngani hapa jashana nda kupatira kwa bana? Nyaya kwenda kupatira bana kuti. Nyaya kuti itiri vana vako urasika jeri. Mankhwala acho ndo matenga kuponi wewe. Akuna sana njere. Mushoka wacho takaenda kuGorongoza. Katenga mankhwala? Kwanganga. Shita basa rekubabombe. Waiba ng'ombe kuponi kwa bila ng'ombe. Chidiri kana mapurisa kuti tsvaga toyubwa. Iwe. Kwa bila ng'ombe acho kuponi. Lea. Waiba kupi ng'ombe idzi? Kusaidi kupi kwa ngo chishanda? Maprasi kate utuse leko. Maprasi yakuponi leo chadini? Kushamba. Kushamba? Uchiba ng'ombe za wantu? Zevarungu. Uchipurisa? Chipurisa kumabucha. Mabucha? Bwina. Wewe kulisa ng'ombe? Awetengesa ng'ombe idzodzi. Mapurisa ataka kutsvaga? Azatengesa kakawata iwo takabva tasukwa. Bwino. Zvinoona akupenga. Amazunga denda kwawo adapita adatandaniswa na dziko. Mushonga wakapiwa uri mushonga wakaita sese kuGorongoza. Akaenda kukadumba kana. Kwa sungira manja. Bwino. Leo tipi? Kaduma kayotaisukirawo. Kana takurara toisa kupiro kutira chiti porota. Mukazi akazvidziva? Takakutaurira kuti iwe wazvidziva ere? Vakangondiudza kuti ndaenda kuMozambique. Vakangoenda kubasa. Bwino. Vachiti ndaenda kwaMutare. Bwino. Katozonzwa kudzoka kuti ndanga ndaenda kuMozambique. Asi ndakwaya nemishonga. Apa vana akupenga manje. Asi mushonga uyu manje haugoni kuonekwa nemi ndozvakandita. Uri kuona? Anzi hauonekwe nemi. Kwapemerera kuti mwana uyu ndakurodza anzake. Ndozonzwa manje. Asi maiti mwana akuroya mwake. Aiwa inganga takurapisa manje uyu akurwara. Iye uyu anga akutorwara ndiye akatanga. Ndokuenda kumapurofita manje tiyamure ushu ari kurwara. Profita iye ndiye akataura manje akati mwana wenyu akaromba nemurume wake. Naona. Ndozvakaita. Ndobva abvisa zvinhu. Tiri Zana Joseph. Tana kaleka kulea kuti mfitu. Uya akamutaura ere kuti muroyo? Ana. Akati nini? Asi ushu. Ima. Uyu mopana akutsamira kuti ini ndinanga. Uyu siye panapa akudaya. Akudawira. Ndakaromba. Uyu maitira chana umbofunga nguva yakatora mushonga kuti ungange uchapanduka kuti uroye ushu. Nokuti kwanga kwakatora nemakore twana tudukuduku itwotu. Bwino. Uindampata. Uindampata. Akuvomere. Nokutoti inini ndakatobvisa marata muprofita ati ndoda mombe 2. Kandi manje mukhalokoni kumwe kwanokoni. Ndanotora marata angu. Mukugara kupi izvenezvi? Kuhopuli kumusha kwacho kwamusisagarike vakuda kutopisirwa mumba ndopa akabva auya kunozogara kunoko vachiteera ini ndandine murume wangu ndiye akashaya. Uizvito. Muroyi ndeuyu baba wenyu. Asi pakataurwa nemuprofita kuti inini ndabatwa ndiri muroyi vese hama dzangu vese namai vangu vese vakabva kuti ichokwadi. Hanzi kumushana sekuru aida kupisirwa nenhau iyeyi. Yekuti vakanga vachiba mombe dzevanhu. Sekuru havana mboda kupisirwa asi kuti inini ndakangouya nenyaya yeurombe hwacho. Ndabisa mwana museta kunze kwekupenga kwevana. Vana mamwe matambudziko amukusangana. Matambudziko iwaya ndiwo akazopenga mwana tato uno muHarare. Ndati kunze kwekupenga kwevana nemapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo? Matambudziko ndeyekuti vana havashande ivo vasikana vari kumwe havana varume. Kubva mukuba mombe muchitengesa chii chamakaita nemari iyo? Hapana kana mukuona vana vacho munonzwa siti. Samombe waibasa uchigurisa. Amai. Havana kubenga. Mune pamataura imi mukati. Baba vakati vari kuenda kwaMutare kubasa. Handiti ndicho mazuva vakudzoka vachiti ndakubva kuMozambique. Vakanga vari kubasa ivowo ndo vakanga vari kuchinzi kwabuda basa kuTestate. Kwanzi kwabuda basa kuTestate. Zvakachita gore saka ndokubva vabuda vachienda kuTestate. Gore rakachita zvakachita. Ndoko vakafurirana nevamwe kuti endai kuGorongoza kwacho naiko. Ndakatozonzwa ndine vana pamusha vachitoti ndatodzoka. Iwe zvakachita gore riponi. Para bangi wachina kujeni. Koko dikiita
kuti state takaenda 1974 ida kutenda kuti corporate. Saka ndobva tatadza kuyambuka tanzwa twaiswa masecurity vatouraya vagoredu vakwari gore ripono 1974 1974 ulienda kujeri makore mangasi jeri takatozeta 95 5 years chatitiripo akatanga kupenga 2004 pane mukomana wokutanga akatanga kupenga 98 uyu akatanga kupenga 2004 ini ndakapenga 2019